Vadikani tinoti mauya zvakare this week pamuchasangana this audio moziva kuti takumoresai. I hope kuti muri kuitwa zvakanaka kwese kwamuri. Tinotenda nesapoti yenyu nekunzwa zvatinenge tichitaura. Saka nhasi toda kudiscussa nenyaya yekunzwa Mwari. Like I was just thinking hangu earlier kuti munhu ungazive sei kuti Mwari vataura kwandiri kana kuti haasi Mwari. I think vanhu vazhinji vanostruggle panhau iyoyoyo. Uye vamwe vanotorasika zvachose, like kutoenda mudundu chaiko chaiko kuti unopedzisira akutononamata zvimwe zvinhu because anenge achiti aroteswa kana kuti adaidzwa zvakawanda wanda. And tese takambonzwa nyaya zhinji dzakadaro, vanhu vaiti anzwa Mwari, anzi uya kupiko mheno ngano dzakangodaro daro. Ende ukaverenga history inotaura zvaMuhammad akazotanga chitendero chemuslim kuti naiyewo akaroteswa futi achitoti akanzienda kwako wega unogara mucave mubako not for how long, I think for very long, achigara mubako imomo. And anozonyora kuti hanzi mubako imomo aka ngirozi Gabriel hanzi akauya ikamudza kuti anyore Kurani ndokwaka origination yebhuku riya remamuslim riya Kurani rinotaura zvimwe zviri out of topic simborekana mubhaibheri. Saka even kana upenyu hwake ukaverenga a lot of gruesome things zvaakaita ari muprofita wacho. Saka you just wonder kuti saka uprofita hwacho I know kuti vanhu vanotadza, but kune zvimwe zvinonyatsoona kuti this is evil driven, kuti munhu ari driven pane zviri kumupusha kuita izvozvozvo. Saka pane nyaya ipapa because tinoziva kuti Mwari vanotaura kazhinji, kuti vanotaura nekurota, Mwari vanotaura nekuona mavisions. Dzimwe nguva vanotaura neyatinongonzi still small voice, iyoyo vanotaura futi. And sometimes vanotaura kubudikidza neshoko ravo chairo chairo, kuti mufundisi vanogona kutoparidza wotonzwa kuti Mwari vataura pandiri ka this issue yandai ndine mubvunzo. Kana uchiverenga Bible, sometimes there's a verse which stands out nokupfuura mamwe mavhesi zvekuti you can tell kuti God is saying something through this verse. So and futi Mwari vanotaura to each person differently. Because everyone is unique and it Mwari vanoziva tese one individually kuti uyu ndikataura naye ndichidai so anozvinzwisisa. Vakataura the same thing the other person pamwe hatombozvinzwisisa kuti zviri kunzi chii. Saka Mwari vanotiziva so deeply sababa vedu kuti uyu ndinotaura naye this way. Ndotonzwa vamwe vanhu vachiti hanzi vanotaura naMwari mushawa chaimo, vamwe mukicheni achibika, vamwe zvakasiyana siyana. Saka Mwari vanoziva vanhu vavo ende vanotaura nenzira dzakasiyana siyana. At the same time Satani waanotaura futi anorotesa vanhu hope, anopa vanhu mavisions. Vari kunzi vainzi endai munogara mubako vachinzi nyorai Kurani, vakatoona mavision aiti ngirozi handi yanga ichitore vision yakaona. And anotaura nenzira dzakasiyana siyana, plus kazhinji kacho anoedza kukopa zvinhu zvaMwari. And if we look at ningirikini Jesu pawakatemutwa baibai kuti akatoshandisa shoko akatoshandisa shoko remubhaibheri kungoti anozongorimonyorora kuti kuti rifite zvaari kuda iye kana kuti rishande kurasisa mumwe munhu. Saka ipapo pane nyaya kuti munhu ungazive sei kuti Mwari vataura apa kana kuti haasi Mwari apa. I know kuti tichikura ndaigaronzwa vanhu vachiseka Gideon uya mubhaibheri kuti ndokunonzi kushaya faith, munhu angabvunze Mwari ka2 kana more than 2 times, I think 3 times chaidzo, achibvunza Mwari kuti vaconfirm baibai kuti siyai dova risabate ningirikini that fleece yaya.
vamwe vanhu vachiti ndokunonzi kushaya rutendo munhu angabvunze, but I think it's better to be safe than sorry. Kuti zviri nani kuconfirma wonyatsowashuwa kuti ndimwari wova safe pane ngoti wobva watoti sporo amai mwana Speed mwari vataura ende wakaipa akaona kuti ndo zvaurya anenge akutokutaimira achikushandisa achikudeceiva because anoziva kuti you are quick to act before you confirm things. Unomhanya nespeed usati waconfirm, so which is so dangerous. So I think confirma chimwe chinhu chakakosha zvakanyanya. And I've noticed that kuti usually kana mwari vasina kutaura andiwane peace in my heart. Kana ndisinganzwisi kuti ndimwari rakutaura, there is no rest in me. But there's a certain peace so inouya nekutaura kwamwari. And plus kazhinji vanoconfirma aminoti why vanotoconfirma chete, and usually vanoconfirma nemumwe munhu usinomboraudza nyaya iyoyo. Dzimwe nguva zvinotombotina especially pagroup panapa patinomboita mamadiscussions zvedu asinei anything kuti one weda anogona kutaura what the other person is going through asina kumbobvira audzwa nyaya iyoyo. As if kutoconfirma kuti mungati ndingaanga achiziva zvaichiitika ati like nemo abva atoti. So God is just so powerful, he's so unlimited. Avapererwe so the ways to speak, but I think isusu manje vanhu tisinofana kuziva kuti vanotaura sei. Unozwa sometimes iwewe chaiye munhu iwo nyama yako chaiyo inogona kutaura because ndo zvaurikuda kunzwa kanditi pamwe ndo zvaugara uchisondorise ndo zvaunga uchifunga, saka nyama yako yongotozorora kuti like ndizvo chaizvo. Saka pari very tricky. Aminoti vadikani munozvionawo sei, munofungawo sei kuti panofambiswa sei kana maexperiences enyu, what do you think nezvazvo? Chokwadi because unonzwa vanhu vachiti izvoni ndinombomira confirmation munhu zvonzi hautendi kana mwari vatotaura ipo paina Satani achitaurawo. Asi pamwe pachonaka unenge wakuda kunyazoziva kuti Abraham akangonzi naMwari uya kunouku ana kuti ndichambomira confirmation ana akangopeka mabhegi ake ndokutoenda kwaenda. Saka ndofunga uyu pamuda wana Abraham anga mature vasati ava ndo vanoda kutanga watombonzwa kuti ndizvo here. Kuzi pane mumwe munhu andakanzwa kuti ndakaenda mugomo kunonamata Mwari, ndobva aenda ndobva aona mutumwa, anga asi mutumwa ndobva asikomira pamberi pake achitonge akuda kutomuudza zvokuita. Pakaramba ndobva atarisa pasi ndobva akwidza achikwidza achinodzisa achiona makumbo acho akaita kunge emombe, ndobva aona kuti haasi mutumwa ndiSatani. Saka zvodawo kutoti zvenitaura ikafoni ndinyazoziva kuti ndimi here zvotoonana. Mukatarisa nyaya yeElijah yayaka Elijah paakaenda kunohwanda paya anzi kwakaya chinyi ikoko, ukaziya mhepo, ukaziya kuti chii, ukaziya chii, achingoti havasiwo kusvika ekupedzisira anobva azoti ava ndiwo Mwari manje. Saka kumhanyawo sokawo unomhanya ukamhanya kusiku. Hatibvunzei kuti ndimi here Mwari ndinonamata, ndimi here zvandaona izvi ndizvo here, ndizvenyu here. Because Satani akangwarisa vedue, akangwarisa zvisingabvunzi. Mwari iye anenge atoona kuti Mwari pane zvavakuda kuisa munhu, iye womhanya ndiye otanga manje watobva watorasika. Nokuda kuti ndavanzwa vachiti kudii, ndatovanzwa wadii kumbobvunza kuti ndimi here Mwari, woenda mugomo unonamata kana paipanina kuti Mwari taurai ndimi here chai. Ngozi tinorasika zvishuwa tikati zvinotyisa. Pane imwe nyaya yandakanzwa sorry, just quick anonzi pastor anonzi
Kenneth Hagin, yes. Zvataura nasichi example yemugomo iyo mamusiri mugomo hamo. Saka hanzi mazuva aya anga ari kupractice kunzwa Mwari handiti. Saka like akatanga kuona mavision aMwari like the real stuff. But hanzi pane one day so ambaona structure yaita kunge yaJesu. Hanzi but face yacho akatarisa kuside like asina kutarisana naye. Hamba aramba achiti ndimi here mambo Jesu, ndimi here mine zvaakataura zveropa raJesu. Hanzi uyu bva acheuka aone zifesi racho like you know patawa ropa rabarasha. Saka kuti it's very strange kuti imagine kuti anga asina kumbobvira anyatsokonfirma ndimi here ameno. It's so tricky zvinhu zvacho, zvinhu zvaMwari zvekuti azvizvongokachikira zvise zvese. Mukazozvitarisa izvozvika kune vanhu vakaenda kuBible college asina mbodaidzwa naMwari. Ndosaka muchiona musikanzi wayenenge achiti handinzwisisi upasta hwake uchoza ndava izvo pani chakangoti mhanya uindi achida kumudistroya ikoko. Saka vadikanika kutobvunza sidori matoya topic yakanaka zvekuti tofana kutobvunza kuti ndimi here chaichai. Inoitiswa kane zvinhu, inoitiswa zvimwe zvinhu ndakadai ndakatowanzwa makandosaka kuti ndakapota vanhu kupi mukaverenga shoko raMwari kuna Jeremiah munonzwa Mwari vachita kuti hanzi handina kumbotara nevaprofita, handina kana handina ndambovatuma. Saka zvona ndezvaSatani zvinenge zvauya musoro mavo. Mwari vati dziri nhema. Zvinotyisa. Zvinoda kuti zvine chekuita kuti kuda pamwe neukama or maybe kana uchangotanga kuva muKristu zvinogona kuti uomerwe kuti uzive kuti Mwari ndovataura here. But I think pane point yataona sindori mukazhinji kuti Mwari kana vataura, there's a certain peace that you have. Isina kufanana nepeace yakajairika. Zvakana nekuti Satani anotaurawo naye handiti unzwa kuti matauriro aanenge akatonaka zvakadii. But you'd find kuti kutaura kwake you won't get that peace inopuwa naShe. Mwari vandotaura kuti hanzi I give you peace and not as the world gives. Kureva kuti peace yaMwari nepeace yevanhu there must be a difference. Papeace yevanhu nepeace yaMwari. Sometimes unonzwa kuti pamwe kana wakangogara ungonzwa mumwoyo mako there's so much joy that is just sprouting out of your heart. Ngori nekumwe mufaro so kuti ukada kucherechedza kuti ndiko pachiko chambondipa mufaro you can't find it. Unzoti pangori nejoy imwe iri kungotunga muupenyu hwako so. Saka I want to believe kuti there must be kusiyana kwerugare rwaunowana kana Mwari vachinge vataura nekunge ari Satani ataura. But chinhu chakanakawo zvakare kunzvera shoko because Bible rinotaura kuti we must have a discernment spirit. So you find that the discernment spirit, it is a fruit of the spirit and it pane panotaura kuti you must have all those spirits notaurwa idzodzo and discernment nekunzvera kwemweya. Bhaibheri rinotaura kuti vekare vaiti kana vanzwa shoko rinenge rataurwa vaienda kunonovhura magwaro kuti vatsvage kuti zvaachitaurwa zvirimo here mushoko raMwari izvi kana kuti hazvimo. Saka it's very important to verify. We must go and verify. Even nemushoko raMwari chairinogona kutibatsira kuti verify kuti shoko rataurwa here ndizvo here. Kuna Deuteronomy pane panonzi panotaurwa kuti hanzi saka tinoziva sei, hanzi tichaziva sei kuti Mwari ndiye ataura. Toziva sei, how shall we know if Mwari ndovataura or not? Unotaura kuti hanzi kana chataurwa nemuprofita chikasaitika o chataurwa newhatever word rawanzwa kuti ndorataura chikasaitika chinhu ichocho zvoreva kuti havasi Mwari vataura.
vanhu vataurawo kana Satani ndofunga kana kuti vamwe vanhu zvakafanana nepaipai I used to want so badly zvevai maprofita aya anouya mumachechi woti onongedzera ningi uyo ameni mwana kuti Mwari vatibatsire vese havasi vese venhema. You'd find pekuti pamwewo wakamira pamberi woti yonai Mwari munogara muchindinzveka sei, munononhoka kana munhu ari kuseri kwangu kana munhu ari kuseri seri ndiye anononzi nemuprofita zvakati zvakati zvakati. Iwe uchinzwa kuti neniwo dai Mwari vambotaurawo neni kudidza nemuprofita. But I think zvese izvozvo tikaverenga shoko raMwari tinogona kunzwisisa how to even discern the voice of God, how to even discern mweya isiri yaMwari. And also zvinokuita neupama. The more you build a relationship naMwari, the clearer and more discerning you are to the voice of God. Yes, Mwari pavanenge vakutaura zvinova easy kutonzwa kuti aiwa ndiMwari kana kuti aiwa uyu ndiSatani ari kupindira. Mwari havataure nemutauriro wakadai. Choti even ukazonzwa ataura wozoti wazona muhope zvamatato unozotena kudai wozona inga ndiSatani. Vanogona kutotaura mashoko zvafanana naPeter paipe paanotaura Jesu vachida unoroverwa pai woti aiwa kana Mwari hazvifanira kuita sekudaro asi Mwari anomuti get thee behind Satan. Amene anotaura something nekuti ari kutauriswa naSatani. Atimaona Satan haana papa anozezera. And like you said also muchiti Mwari when he was tempted by Satan aitotaura neshoko raMwari anotoriziva naye, but there is a way that he presents the word of God zvakasiyana nemapresentero anoita Mwari shoko ravo. But we can only know that the more we build a relationship naMwari. So chakakosha ndechekuti ngatitsvakei ukama naMwari togara mushoko ravo kuti tinzwe kuti vanotii, so that paunonzwa Mwari vachitaura unogona kudisena kuti ndiMwari here ava kana kuti havasi Mwari. And even kuenda kunotonotsvaka kuti unamate uzoti nhaimi Mwari nyatsotaura izvaikwaGidheoni zviya zvamamutasichipa kuti ka4 tsvaga ka4 kuti to be sure. You can only know that kana une ukama naMwari uye uchigara mushoko ravo. Otherwise you just take whatever word comes kana hope dzawapiwa. Because vamwe vanhu vanonzi, unoona munhu anonzi anenge ari achiita zvekunamata. Pane mumwe musikana wemunomanita zvekuimba aiti hanzi akakura achiziva zvaMwari, but anozoita hope dzekuti dziya hameno nevanhu vaya kwaari vachiti hanzi Mwari anzi anofanira kuenda kunoita zveun'anga zvavo zviya zvekuenda kunoti aitwe sangoma. Handimukona. And then iye anoti she went through the process, but akumberi uko akazoona kuti izvi zvazvisi kupindirana neumwari hwandinoziva izvi. Hazvibatirane, hapana pazvinovhengana nezvaMwari. Then ozosiya. Saka yes, unogona kunge wakakura uri mumba yekunamata, unoenda kuchechi every day, but ukama uyu hwakanyanyokosha. You need to have a relationship. The more your relationship grows, the more you are able to discern and even to go before the Lord usingangogamuchira zvese zvese. Because pane vamwe vanhu vaMwari vava kuru chaivo chaivo vekuti unoti vakakunongedza iwe unobva wanzwa kuti aiwa ndiye Mwari atotaura, hauchada kunobvunza. Saka even zvakadaro Mwari ngatibatsire kuva neukama navo kuti tiite triple and double check kuti Mwari ndo vataura. Ndosaka makanzwa iwe vachiti izvonika ngwarai senyoka mupava senjera. Vaitozviziva kuti mukada kungoti munosangana munopinda nezvimwe zvinhu, saka tongwarai kuzati ndiSatani uyu, hakuna Mwari vakadai, Mwari havambodai. Munoona painzi mapasa dzimwe chechi sho zvinzi ngavadye uswa, ngavamwe petrol. NdiMwari here unge unobvunza kuti Mwari tingamwa petrol shuwa, tingadya mauswa shuwa, here nhai Mwari. Saka zvinoda kuti tingoti
zvatakwana chenaya kuti ukama ndio hwakanyanya kukosha. Yes. Nebhuku iri risabve pamuromo iro bhuku iri atita zvakanaka hatimboindi go wrong. Apa ukama po chenaya, but it's so powerful actually, because like paungosvika ndaitofunga hangu like the why Jesu vakati zvo vanonzi ndio he is the husband of the church, like the church and is anonzi yakaroorwa naJesu anditi, because if you look at the physical marriage yevanhu chaiyo kuti murume nemukadzi vanozivana so deeply kuti anotoziva murume wakataura akadaidzira ari paruzhinji, nyange achitaura ndizvoti andoziva izwi remurume wake kuti aripo nhingi pane vanhu vakutaura panze apo ndamunzwa auya. Pamwe pane vanhu kana 5 or 7 vari kuti ndamunzwa izwi rake riripo, because they know each other so much. Vakunyadzozivana zvezvekuti ahamborasika kuziva kuti ndahadzimai yangu kuti murume wangu ari kutaura izvi. Hanzi dzimwe nguva I also experience it, kuti zvezvo kuti kana muchitaura you know the next word he is going to say, kuti I know kuti achataura zvakati. So it should be like that nukama hwedu naJesu in such a way kuti ukanga wakadaro kuti uzorasiswawo azvita. imwe nyaya inodati vanhu vazonikika ukama hwacho hunenge huri ushoma kunamata kunoonesa kuva neukama naMwari kunorwadza vasikana nekuti iye hwake hunenge huri ushoma, saka notowana chi kana wokupinda manje advantage obva atita kuti ndiye Mwari vataura iye ari tikava neukama hwakadzikadzika atimbakasi ivandodaro Mwari paya vanoti hanzi makwai angu anoziva izwi rangu, anzwa inzwi yangu ini ndinonzwawo kuti antonzwa izwi rangu. Saka even pasina kuti relationship ndandotoseka muzitori muchitaura kuti mukadzi nemurume, pasina kuti mukadzi nemurume, munhu waunospenda more time naye chaipo. Amai vangu vanekakosoroka ukavanoita tsoka kuti ndikakanzwa ndinotoziva kuti amai vangu vauya kana kuti vari pakati. Alright, that's so true. Spending so much time naMwari like sisi vataura kuti kuvaka ukama naMwari kunorwadza. It's not easy shame. But unofanira kuunda ndichiteerera mumwe munhu anga aitaura achiti hanzi unogona kuenda kugym for years uchida kuita inonzi a six pack and you might never get a six pack. But one thing chaunenge achinonozvienzanisa neukama naMwari achiti iye patience inonzi chi habit is a fruit of the spirit. Iwo kana wakati ukuda kunamata Mwari every day anditika make sure you wake up every day. Unogona kusava neexperience yakafanana nanezuro paungochinamata nhasi, because sometimes unogona kuva neexperience iri so overwhelming, the presence yaMwari yakazara andimukunzwa pamwe mangwana mashoko ako utomboziva kuti nhasi ndombonamatire andimaona. But even when you don't know or prayer iri kuoma kuti unamate, you can't not pray. You have to pray. Zvirinani kuti ungoti good morning Holy Spirit, thank you for the day. But you have woken up and prayed sezvawakataura kuti I'm going to pray every day. That becomes a habit yekuti no matter what ucharamba uchingozvita. Saka hanzi habit and doing everything zvauta is a fruit of the spirit. Saka unofanira kuramba uchitopusha because it's not easy zvechokwadi. You can even think of winter now kuti uti uvhure gumbeze kudai pakaipa kuti umuzi unenge wakatopera wakaneta ende chando kuti gumbeze richinaka. But there's that thing that you want kuti kana wava neukama huya une kwaunonokusvita, and the more you stay in presence the more you get to understand God neimwe nzira yausina kumbopira wakambodzidziswa nayo pamwe isingambodzidziswi kuchechi. Because unoona tumwe tuma-personality, tuma-attributes netuma-character twaMwari tokuti izvo nai. Saka the more we spend time in prayer naMwari tichivadzidza,
it's not easy, but ngatirovedzere nyama yedu kuti Amen. Sure. tivake upamanasha. Yeah, Chokwadi. Yeah, that was so powerful. It's just that time yatiperera vadikani, but this is a very powerful topic and interesting. Kana muine ma-comments amunawo paine zvamuno in the way you see things kana manzwira munoitawo Mwari, you are free to comment in the comment section. But yeah, tikuramba Yes. tichidzidza kuti bhaibheri harigumi kudzidzwa. It's like hanzi nemumwe munhu chikoro chatino like muclass matinoramba tiri kusvika tife. Saka yeah, saka ngatisvinurei apa kuti tisarasiswe newakaipa, especially these days, mazuva ekupedzesera. Pane shoko riri kuna 1 Johani 4 rakati hanzi izvo, shamwari dzinodikanwa, musatenda mweya yose yose, asi edzai mweya kuti muone kana ichibva kuna Mwari. Because zviri kuitika mazuva ndezvekuti vanhu vazhinji vakumhanyira kuvaprofita, vakazwa kuti ninge akanonamatirwa, atone mimba, kana kuti akutochata, hapana nguva yekutesta mweya pakadaro. Muzi nayewo next week nayewo atomhanyeko. Apa hasi kuziva kuti muprofita wekwaMwari here. Zvambotaura sichipo zvekuti hanzi kuna Jeremia, Mwari pani pavakati izvo, handina kumbovatuma kana kuvaudza chinhu vaprofita ivavo, havana kubva kwandiri. Saka tingwarire mazuva ekupedzesera, titsvage Mwari kunyanya vadikani, zvimwe zvese Mwari vanozotipa. Saka wani wedu ngaavhare akiti pasara 3 minutes. Tinokutendai baba vedu vakanaka nokutendeka. Tinokutendai neshoko ratachitaura Mwari kuti tizive kuti ndimi mataura, tisangomhanya kana tisina kunzwisisa tikubvunzei tinzwe kuti ndimi here. Tinokutendai navese vari kunze uko Mwari, mumwe anga asingatozivi uye zvino akutoziva, kuti haangomhanyi kuti zvaanzwa kutoti ndizvo, anombotanga abvunza Mwari. Tinokutendai manherano mutsvene nokuti munotida, ndosaka shoko renyu richiuya tichidzidza makanaka nokutendeka. Tinokuongai Mwari wamasimba ose, muzita nemuropa raJesu anoshamisa. Amen. Amen. Tinokuonai vadikani next week. Bye bye. Mukomborero. Bye.